Yes. Hello, guys. What's up? How you guys doing? So this solution, GC Makizo Mona. Right. Get come in. Right. This is your boy Godfrey Chao, aka Solution. You know how it is, huh? That's bigger. Okay. Takakumbira masimba agadziga. Nai. Mira mpesa wangambo. What's up, guys? Yeah. Somewhere there. Yeah. Boo. Right. Sana nchitichi anonzi Towers my league. Maize. Mpesa kaipe anorova mavoka vakambohedza vakagumira mzira. What's up, guys? Kana usati wakaoneka kaka wakagumira mzira. Nditi. Mina tichikupa masimba ekuti uchipfurira kuti ase inamberi. Samuenda mberi vari pano. Anditi. Saka guys, ndachida kungokurovera ikambo kangu kanonzi kuburutsai masimba. Atakakumbira tikati aiwa kanayo denga. Dochitiburutsiraiwo masimba aya tawane gumira muzhira izvi. Achai. Chokwadi. Penekai muri mandioneka ningamire ndogo sunurema Purutai mazimba nivambe Penekai muri mandioneka ningamire ndogo sunurema Naijirorotsiba Ninyakutumburaka Ningamire ndogo Sunorema Naijirorotsiba Ninyakutumburaka Ningavambe ndogo Sunorema Murutai mazimba ndivambe Menegai murima ndioneka Ningamire ndogo Sunorema Murutai mazimba ndivambe Menegai murima ndioneka Ningamire ndogo Sunorema Chilo chekutenda ndinacho Mashoma pamandi pao Ngaizava moza changamire Chilo chekutenda ndinacho Mashoma pamandi pao Ngaizava moza Murutai mazimba ndivambe Penekai murima ndioneka Ningamire ndogo Sunorema Murutai mazimba ndivambe Penekai murima ndioneka Ningamire ndogo Sunorema Mate Ndingada nazi chapasina Manyikazi mumakuru ingamoera Vate Gura kakufamba kuchaganzira Dambura Musunga dambura Mugu yaura Musunga dambura Mugu yaura Chingu dambura Vate Gura kakufamba kuchaganzira Dambura Musunga dambura Mugu yaura Musunga dambura Mugu yaura Dambura, musunga dambura, mugu yaura, musunga dambura. Oh yeah! Kana masimba chingadzika iwowo chinochiti isusu aiwa chipedzisa irwendo ruyari handiti vakambo yedza vakagumira munzira kwaiva kusama zichakabuda hapana zvakaramba zvakakona kambo yedza vakagumira munzira ndivava samba samba zichaka
kabuda hapana zvakaramba izo amisai akura uone vanokutaura tsoka vanozama kuinokora kwese kwavafamba mwanangu we ivava kukohwa zvavasina kurima kuchoropodza chako cheziya kwese kwavafamba mwanangu we ndoti vakagumira nzira ndivava kwaive kuzamazama sichakabuda hapana vakamboyedza vakagumira nzira kwaive kuzamazama sichakabuda hapana iwise kura uone vanokutaura tsoka vanozama kuinokora kwese kwawafamba mwanangu we saitira zvinhu kuvafadza kugona kana kutadza zvese vanosvora mwanangu we ndoti better know the real from the fake ya vachakunyepedzera kukufarira vachakusekerera vasingakude vakamboyedza vakagumira nzira kwaive kuzamazama sichakabuda hapana vakamboyedza vakagumira nzira kwaive kuzamazama sichakabuda hapana. So much. Thank you. Asa angu nyangu taita zvinhu zvese panzi wanenda ndidzo ngomedmo. Wani yopedzera tadzititese tabudza masimba mva kuramzira sangomedi moto abata tabudza masimba mva kuramzira saka sibe ndinoenda charika uringe pane gomba ungazotadza usvike kumba shuwiro dai ndikakunda charinga uringe pane gomba charika ungazotadza usvike kumba charika simendi iya ikapfuura charika mukoma hetimo oriere mukoma hetimo oriere aya muzondichengetera sudza daira mukundichengetera su naweja. Thank you very much guys. Thank you guys. Solution left. Styles Melik online and it saka thanks guys ne support and thanks for the love. Please keep on supporting. Subscribe to channel ya Solution yakan Solution GC, channel ya Styles Melik yakan Styles Melik. Yeah. Vaudza kuti wanipa jikiswa. Ndampa chikafu pa yakanapa. 7 hours. Ndampa chikafu zoreva zvakawanda. Chikafu zoreva zvakawanda. 7 hours. Bye bye guys. Musakanga subscribe my channel zedu. Musakanga subscribe guys. Subscription yakakosha. Thanks guys. Chamaisa pa my first comments and it my first comment opatuna my channel. Still kana mda my life. Yeah, my life tukutanga next week. Tine my life zachaku. Tine my life achapai. Tine my life achapai. Udoti tezi.